A critical in a big clubbing. Ukatibona uthero mkazi wakho andithi. Isabengiti. Nyaye mkazi wemuntu andithi. Ndakazombodana nane mkazi wemuntu. Ndikazombodiwa nemkazi wemuntu. Ndikazombo Nemkazi wemuntu. Changa chiri chipata-pata pamkazi wemuntu. Ndakazombodana nane mkazi wemuntu. Ndikazombodiwa nemkazi wemuntu. ndikazombo Nemkazi wemuntu. Changa chiri chipata-pata pamkazi wemuntu. Mukadzi uyu ndati aigara Kirenora. Ane vana 3, mumwe wacho anonzi Nora. Murume wake ndati akaenda diaspora. zviri zvekupfimba ndoita sendatemwa nyora. Ndakazomupfimba kati rasa makakora. Murume wake ndati anga ava kumushora. Aingoda chete kumudya $. Ukapfimba mukadzi wangu ndokubata kola. Ndakazombodana nane mkazi wemunhu. Ndikazombodiwa nemkazi wemunhu. Ndikazombo Nemkazi wemunhu. Changa chiri chipata-pata pamkazi wemunhu. Ndakazombodana nane mkazi wemunhu. Ndikazombodiwa nemkazi wemunhu. ndikazombo Nemkazi wemunhu. Changa chiri chipata-pata pamkazi wemunhu. Ndakazomumitisa Ronai mudzidzisa akandiona aibva afarisa. Murume wake omupambisa hanzi rasta sivo vanonzwisisa. Ndakatomukonesa aizondikoresa hanzi rasta benjiti mandipengesa. Ndakazombodana nane mkazi wemunhu. Ndikazombodiwa nemkazi wemunhu. ndikazombo Nemkazi wemunhu. Changa chiri chipata-pata pamkazi wemunhu. Ndakazombodana nane mkazi wemunhu. Ndikazombodiwa nemkazi wemunhu. ndikazombo Nemkazi wemunhu. Changa chiri chipata-pata pamkazi wemunhu. Mukadzi uyu ndati aigara Kirenora. Ane vana 3, mumwe wacho anonzi Nora. murume wake ndati akaenda diaspora. zviri zvekupfimba ndoita sendatemwa nyora. Ndakazomupfimba kati rasa makakora. Murume wake ndati anga ava kumushora. Aingoda chete kumudya $. Ukapfimba mukadzi wangu ndokubata kola. Ndakazombodana nane mkazi wemunhu. Ndikazombodiwa nemkazi wemunhu. Ndikazombo Nemkazi wemunhu. Changa chiri chipata-pata pamkazi wemunhu. Ndakazombodana nane mkazi wemunhu. Ndikazombodiwa nemkazi wemunhu. ndikazombo Nemkazi wemunhu. Changa chiri chipata-pata pamkazi wemunhu. Ndakazombodana nane mkazi wemunhu. Ndikazombodiwa nemkazi wemunhu. ndikazombo Nemkazi wemunhu. Changa chiri chipata-pata pamkazi wemunhu. Ndakazombodana nane mkazi wemunhu.